Inini murume wangu tinorima makoresi. Handipi mari. Anoti kana tikatengesa fodya pepai. Anongotaura kuti mari ndoda kutoita zvakati. Patakashanda fodya naye gore rino ndikamupa mari yake ndikatopawo nemuning'ina wake mari wakagutsikana nazo. Kundida murume wangu ari kunyepa. Haachandida. Akaburuka pamudhudhudhu murume wangu. Vatanga kundirova parodi pai. Amweni wangu akabva kumba bvaye parodi pai vatanga kumubata. Takamubata akandirova kusara asina kupfeka ndichifuguka pane vanhu. Uyezve murume wangu pabonde chaipo chaipo. Bonde izvo zvitangati ane 2 weeks. Zvaanoita nyangwe kumashure kwese uchirarama. Anomboti akamboita mazuva ozoti paanenge achida pepai. Anongodaisa gumbo dai. Zvatokwira. Huku chaiyo kana chida kuenzerana huku. Huku dzida kuenzerana dziri huku. Inoti koko. Mwanzo. Tokuruna nokuruwa bapiro. Ubwaza kuti rakuda bonde. Asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditraste ndobva. Itaitoni? Uyakudaza mambo chezvese pemere mushobo wedu. Uyezve ndinoti kuine mari yatakashenza kufodya chigwani chekidai. Taura tinzwe mwana. Pamusoro ichangamira. Inini murume wangu tinorima makoresi. Handipi mari. Anoti kana tikatengesa fodya pepai. Anongotaura kuti mari ndoda kutoita zvakati. Sepekutanga akati ndoda kugadzirisa kamota kamachi. Akakagadzirisa ndoenda kumusha. Ndakatosvika mari pasisina yese yefodya. Ndabva ndati kwemi mapedza mari yese yefodya saka tesese pachikafu hanzi mota iyo ichakutsvagira mari. Mota yakasvikira pakufa. Handinombowana mari kana sendi. Tabva tazorima futi bagadzirisa karori. Karori kasvikira futi pakunofa kakasiya dharweni. Handanganaona sendi. Gore rino izve zvitadarima. Tarima kudaro. Tabva tisataenda nefodya. Tanga tisingawirirani. Takuda ndonotengesa fodya yeta tatanga kuita kakuwirirana. Zvavanoita pepe konikoda kuenda kumunda vachidaitiswa basa rawo pai. Ndonguva yaanokunyengerera chikuwirirana neweyo. Tabva taenda kutengesa fodya yedu. Ndakati nini handisi kusara wendo unoda kumboendawo nemi koko fodya. Zvakanzi kundiite chiu munofanira chando tosina kana vakadzi. Ndakati aiwa handei ndaenda kunoona. Tabva ivo ndakatungamira ndabva ndateera. Ndateera kudaro ndiri murodhi vakanditi usauye hanzi kune holiday fodya isi kutengwa nhasi nonoita 2 days. Ndabva ndati alright ini ndiri kuuya. Ndabva ndasvika fodya yedu yabva yatopinda manheru pepai yabva yatengwa. Yatengwa fodya tikapiwa mari yedu. Tapiwa mari yedu zvikanzi hande yekumba. Ndakati isu hasi kuenda kumba. Hande tinotsvaka zvokutenga. Kadzi tinoda kuti tiende unoronga tiri kumba. Ndakati ini ndiri kuzviziva kuti mari munoenda kunorora mumwe mukadzi. Hande tinotenga nemari yedu. Zvikanzi munomhanya. Ndakati handei makadaro tinoita noizi mutauni muno. Tabva taenda tikamuti muda kutenga chii ndakati zvinati tirore mudhudhudhu pano kurora munhu. Tabva taenda tatanga mudhudhudhu wedu. Tabva matikatenga mudhudhudhu momo matikachinja imwe mari yedu yanga iri kumazigi. Tabva taisa kuma-US. Tabva taenda kumba nemari yedu. Tangotenga mudhudhudhu chete. Tasvika kumba kwekuye manheru. Ndopakati imi mamarumisa mamafuka titesei. Ndakati barumbi tinozoitika mari yedu iyi maimbotaura zvokutenga goridhe. Titenge igoridhe tichisa profit pasaidi tozotenga chimasimende edu zvokuvakisa pamba noti pamba tanga tamisa 5 room dzasada sumuka. Topota tiprofit yedu titenga masimende nezvinhu zvokuvakisa. Zvikanzoraiti. Zveshuwa murume wangu akaenda kunotenga masikera ake. Vatanga kutenga goridhe rino. Nofunga apa vatanga kutenga goridhe vakangoita 3 days. Vakatora 800. Vatora 800 pa 800 paibva yasiya 300 yemunyika. Yavakasiya. Vabva vaenda kumaketi. Vaenda kumaketi dhora vakatanga enda kumaketi wakaene $70. Tisa pasaidi sepasaidi. Saka mari yatanga taanayo yatanga taisa pasaidi yange ya 600. Iyi 800 iri pasaidi iyi ndeye profit. Zvikanzi toita sei nemari. Ndakati inde munotenga zvinhu zviri muye nazvo bvaye nerori yakazara masimende bvaisomo. Mari yeye yanga kutenga goridhe yeye yabva wangoibvisa paigara pepai. Ndabva ndavati baba rumbi veikuma bvapinda umo. Ndabva ndati ine barumbi kuti umbogarisana sei pano. Zvikanzi nenyaya yei ndakati magariro.
zvikanzi hamene mimi muri kuona sei. Ndakati mimi makatambira mari yenyu hamuna kundiudza. Ndandaudzwa nevanhu makashanda navo. Ndanda kunzai Barumbi matambira mari mamati 300 yachiona makaisa kupi zvakanzi imwe yacho ndakaishandisa imwe ndinayo. Ndakati iri kupi kanzi ndinayo. Ndakati ko mari yanga iri mumba iri kupi zvikanzi ndinayo. Maibvisirei mari yacho painogara. Maibvisirei mari yacho painogara zvikanzi ndinayo. Ndati ndipei mari vanhu mari amusukuku. Ndopane iya yangu changana. Taura. Pamusoro pedare zveshuwa zvikutaura mukadzi ndisu, asi pane pamwe pandiri kupokana napo. Mafiga ari kutaura emari haasiriwo. Pechipiri patakashanda fodya naye gore rino ndikamupa mari yake ndikatopawo nemuning'ina wake mari vakagutsikana nazo. Kana mhuri yekwedu inoziziva vakagutsikanawo nazo. Ndo mashoko andinayo. Mukadzi uri kumuda here? Mukadzi ndomuda. Ari kukuda here? Masoro echangamire kundida murume wangu ari kunyepa haachandida. Ndinobvira pakuti murume wangu nyangwe inini zveshe ndakati ndiri kurwara kuchinzi kuda enda kumunda ndinonzi muka enda chinyepera kuhwareyo ndinoshanda nchihwara. Gore rino rirori ndakatiita miscarriage achiti kunyepera kuhwara akazogutsikana ndatoe serious. Ndopa akazotsurwa nemurume anonzi Kagogoda akati iwe usikuona kuti mukadzi uya kuhwarere iwe. Ndopa akazonditora bvasi ndanende kuchipatara. Izvezvi abva na4 days ndakavapa $20. Ndakati baba Rumbi $20 ndemunonditsvagirawo fodya pane fodya ndaida. Baba Rumbi mari yeyo havana kuuya nayo kubva kuirambira. Saka ivo tasvikidzana pasaidi pamai ndipatara Baba Rumbi ndipei mari zvikanzana mari. Ndakati Baba Rumbi ndipei mari zvikanzi iwe ukapusa stereke unoonerwa kana uchiona vanhu. Akaburuka pamutututu murume wangu vatanga kundirova parodi pai. Amweni wangu akabva kumba bvaye parodi pai bvatanga kumubata akandirova kusara ndisina kupfeka achindichifuguka pane vanhu. Ndopakaningira chigunwe ichi kubva pakandorova ipapo hanga ndibvunze kana kuti chii chigunwe chacho ipapo chakitonge chida kutoora hana ndibvunza kana kuti chii ndabva ndanyarara. Uyezve murume wangu pabonde chaipo chaipo bonde izvezvi tingati ane 2 weeks zvaanoita nyangwe kumashure kwese uchirarama anomboti akamboita mazuva ozoti paanenge achida pepai anongodai sogumbo dai bva tokwira akatongoita obva toburuka obva totarisa kusaidi obva totarisa kusaidi. Hapana kukubata-batawo? Hapana. Nyangwe kana tizvi akasvika usiku pepai anosvika zvero paanenge unochiziva kuti haadeide unosvika anosvika otanga kuisa mameseji unongotonzwa kuti munhu ari kutaura chi nevanhu ngwingwi akatarisa kusaidi nguva yakabva mameseji anotanga kuona mafirimu foni yake orarapa anorara nebhachi rake irori zvaari izvozvi ndo zvaanoita. Haabvise hembe? Haabvise hembe ndizvo zvichangamira. Kana chikafu haachatenga mari yakutaura kuti kanzi ndakamupa mari kunyepa mari zvakaita inini ndakazototaura kumwana ndakataura ndakati vatanga zvezviya zvikanzi mimi amainyararai garai pamba penyu chete mukuda mari nokuti anoziva kuti nyangwe ndikawana mari ndokwanisa ita zvokuhodha-hodha bvanditumira mari imwe yacho ndakazondodukira kuharana ndakuta mapleti nezvinhu zvomabhero. Mari yezvavanoita ipapa vakapinda vakatengesera munhu anisa munhu nyangwe ipapa akatora peturu nezuro atete nandatoudza kuti akatora peturu inini mari yangu yachona kuirambira bvazotedzwa naatete abva naatete kuti handina chandiri kumupa imari dzangu dzese idzodzo. Nhasi chai kuti ndiwe kunoku zvaita Baba Rumbi tikudiwa kwamambo saka muri kuendawo neni zvakanzi iwe ita metsi dzako wazvinzwa siyanani zveshuwa handisiya mambo ndasara mutututu. Mauya sei? Vatera pawo endawewo pangu ndega. Mune vana vangani naye? Ndine vana 2 naye. Uri kumuda? Ndomuda. Sei atera pake? Ndakagumbuka nekuda kwezvaakaita zvekuti akauya kuno kudare ini ndikanga ndamuudza kuti hama dzangu dziri kuungana musi weFriday. Hama dzako dziri muno? Dziripo. Ndodzipe hama dzacho? Uyai? Saka ndakamusanangurira kuti hama dzangu dziri kuungana zvanga zvakanaka kuti kakusanzwisisana kari pakati pedu totorawo hama dzako dzouya ana atete vangu vari kuuya nanani vangu mira henyu kuseri vauya tokurukura nyaya iri kunetsa togadziriswa. Iye akati zvisezvo zviri kundinonokera.
rega ndiende kudaro. Nani wako vari kuseri kwako? Kuna tete wangu na sisi wangu. Sisi ndo wapi? Sisi ndo sisi wainzwa nyaya yasanangurwa. Tete wainzwa nyaya yasanangurwa. Iri right. Ari romwe ndiana. Ndiwo kazvara vana ka? Ndo saka ndataura ndiwo kazvara vana. Uona kuti mwana wako ari romwe. Wanyatsoona? Right, iwe hanzvadzi yako wamuona kuti ari romwe. Pamusoro chakamira. Tinotenda kutaura kuita muroora hanzvadzi yanga anenge ari romwe. Asi muroora anga akaudzwa kuti mirira nyaya. Teerera unzwe. Usapinde pasiripo. plus Imbonyarara iwe. Nyaya yangochi kana wabvunzwa mubvunzo unopindura. Unogadzira garaji nomunoura pasina garaji. Wazvinzwa? Uyo ari romwe. Wazvinzwa? Pindura kwaita atete vako vachiti mwana wangu ari romwe 100%. Wanyazozvinzwa? Uno murume? Ari kupi? Kumutora chana. Ndokwawabva? Kuinga nyaya iyi. Ndafanira mashoko wangu. Iwa ndo ana kuti simuzoro. Ngoyesida ndakanyara nchitana kabisa. But magarera umatambudzwa ashwa kuramba zvimutaura. Saka ndakatokura vangu yefume pamoto ndakulo yefume yangu nisanu ndokuti magarera vanaya haandi zvakanaka. Ende ndakafunga kuti ndinodara kunofungira kuti ari mudada mangu asi mukadzi wakishaisha kuti amudara. Hamene titikani zvinopera here. Right, ndazvinzwa. Huku netoki nemombe nozvinhu zvese zviri panyika zvakaiswa panyika kuti zvitongwe nesu vanhu. Tinowirana. Zvaiswa panyika zvakanzi zvitongwe nesu vanhu. Isu vanhu futi tobva taitawo vatungamiri vari panyika vanozotitonga. Right, panonyaya ndepekuti huku chaiyo chaiyo kana chida kuenzera nohuku, huku dzichida kuenzerana dziri huku inoti koko. Mwanzo toki runa nokuruwa bapiro ubwaza kuti rakuda bonde basa rakushandwa kana chikadya chouno chati wata mukono bwaenda iwewe rakubonde rokungoti unongoti kangu gumbo ubwa rovera arisurudo tumbomira iwe arisurudo ende iwewe ukataura nyaya pasaidi vanhu zvadziya sematauro kuita zvakashata munhu wamwari okudza ende uyu zvaita nhasizvi achaita zvimwe zvodarika ipapo zvauchazoona kuti hapana chaari kuronga. Waenda mushopu ndobvunza waenda mushopu bwanzi no tira kutengera ichi titenge mudhudhu kwete kutenga mukadzi mudhudhu unofamba nani ndibvunza iwewe Unofamba nababa. hakusi kukuda hakusi kukuda here saka ndikutaura tsura zvinhu zvino zvakanaka usataure zvisirizvo. Mwana waye akaomerwa noupenyu wanzwa zvataura zvechigomo chake haana kana kuendesa kumapurisa murume wake ari kungoshirira chichiora akadaro ari pamurume uyu zvezvo akutaura pazvishando tete wanzwa zvandataura uye haana kukwana haana kuita musha ava vataura vachiti ndiri yama yomunhu vada pfuma yavo shuwa vataura zvakanaka asi nhasi handisi kutonga imi mese handisi kukutonga endai kumba kwaindosangana musi wa15 kana muchida kurova kana kupunza kana kudii asi tichada kuona kuti muno zvamauya muchava vanhu vevanogadzirisa ndokupi paunongoti ungati switi chaiyo iyi yandiri kudya iyi yakaiswa muchipepa kudhara tichikura kwanga kuno maswiti yainziwo mashizhanje unozviziva zvainziwo chizhanje zvanga zvisina chinovhara but zvanga zvinokwanga kaskini kazvaivhara so kwokuti mukati ndomuno zvinonaka unozvotaura nguva yandotaura haisi yanhasi yemaswiti wayo kudhara saka switi inenge yakaputiridzwa so iwe wotadza kuti ofugura zvinhu zvaunodya zvapakati pemakumbo zvinodyiwa newe ozvifugura nyika ichiona vana vachiona zvinobuda hatina favor is 3 straight orai toda kubvunza kubva patatanga kutonga muri muno pano pamambona patino dambudziko mambona tichimira kutaura rongekai hatina minduro nhasi tinosangana musi wa15
uda kutaura kuti kudi inini pandazouya ndatsvaga mududu ndati iye ane mari ndakasvika koko anondipa kwachifi koko kubhadhara kamabhadhara anobhadhara iye uda kuti kudi nini ndikukumbira kubvunza zvinhu zviri kutaura madzimai yangu yandikuzinzwa asi vari kunyepa gava umbowo hwezvinhu zvavo inini hwangu umbowo ndinogona kubuditsa ozi ndinogona kufonera hama dzavo tichivabvunza panyaya zvavari kutaura dzichikuitinisa saka ivo vari kutaura hwangu zvavari kutaura kutaura chinonzi chokwadi uye ari kunyepa but kunyepa pakuri kudya ndepekuti ukatarisa mabva pamwe chete ubva wamutiteera nochi totaura pazvisiri kurefu zvirefu zvanhasi current uri wrong teerera iwe usarambe uchisimudza urukungu kutaura zvinoshanda uzvinzwa usarambe uchisimudza urukungu kutaura zvinoshanda zvautaura hazvishandi pauna rudo nomwana womumwe iwewo ukasanotonga nyaya izvi zvakanaka uye asiraiti tsotso kana iwe hanzvadzi yacho ukasaita zvisirizvo tosangana musi wa15 ende musaite zvokumanikidza ka zvisingaite musi wa15 kana musingabude munotaura kuti hamuchamuda atete kuseni ava atete vadika nyaya atete vakuru vati vendi kugadzirisei nchinenda manharaunda atete kuti vanditorera mari yangu ifiyo atete titongwamba mumu vaburitsa kuti unongoti mari isi tinotoshandawo mari dzakawanda chitori mafodya idzodzo unongoita basa reshanje zina basa kana achitoroora ndoroora haurambidzo kuti aroore wazvinzwa ari kutozoroora unoziva kuti tazviona papi rekati pasina kutaura patabvunza mazwi amataura tatoona kudhara kuti uya ari rongo uya tete uyo hanzvadzi yababa wako atete vako vakuru havari straight zveti tazviona panapa hatiudzwe nemi zvokutaura basa rindori kutonga ndozvandikagarira panapa manzo kana muchitaura neni maziso ako ndikakutarisa so ndotoona kuti zvakutaura uri kundinyepera mazvinzwa endai mupe mari yemota yawe naye mudzokera tosangana musi wa15 endai samundire nyaya tinokukanzura aiwa tapedza isi inyaya ida tatomboigadzisa makuseni ndauzwa nemuroro yandiizona ndati handichaipedzi ndega mina ndishiodzewo vanhu vauye tiigadzise nyaya iyi muri pamwe chete neuyu inini pandanga ndazongopa mhosva muroora mambo ndikuona ndataura kuti iwe nyaya yako kuti yakabvira kare ko wakadiwe kuti taurirawo kuti atete ndozvikuita mwana wenyu ndakamiriwo nemwana kuti tinzwawo zvinofamba sei asi ipapo abva atoenda kakutangaza zviro hapana utamo wandakataura nyaya iyoyi no tete zviri right zvinowanika pamwana ndosaka uri kuenda wopedzisa tamirira tosangana musi wa15 next make sure uona kuti watomba moto mari yekugeza aende zvakanaka iwe uona kuti uyaona tukazwa